I'm sorry, ma'am. Zita ndinoitwa Fanuel Makupe. Ndakarora mukadzi wangu 2015. Ndamuroora kudaro kufunga ndakagara naye 2 weeks. Saka vaipa pa 2 weeks ipapo akatanga kurwara. Zuva rega rega ranga rine zvaro. Achiri rimwe zuva akamukati musoro mukurwadza, rimoti musana, pamwe pacho mungu akazvimba maziso. Saka urwere uyu wakaramba uchenderera kuzoti last year muna July anga kuita zvekudonha. Saka aita chero nguva ingodonha, akadonha aingonongedza kudaizvo, achinongedza achingoshama muromo asina zvaari kubuditsa kutaura. Paanozomuka ndaimubvunza kuti ko chii wanga uchionei, ndo paanotaura kuti ndanga ndichiona baba vachinditi hanzi uya kuno, baba vake vakashaya. Saka ndakazomuti inini ngatimbobataona tsano hanzvadzi yacho tionere tiri pamwepo. Saka akafonera tsano akati regai ndiuye kumba kwako, wakatouya kumba kwangu kuHarare. Vauya takafambana natsano ava nevakoma vangu vana kuuya. Tafamba pakanobatwa nyaya dzekumba kwavo ivavava, zvaingonzi zviri kurwarisa mwana uyu zvese ndezvekumba kwaakaberekwa. So takafamba panzvimbo 3, paingobuda zvinhu zvimwe chete. Zvimwe zvo zvaitaurika ipapo tsano ava vaizvibvumira. Ndo pakazoti mukoma wangu vakuru vakati ngatichimboendesa mwana ambonobatsirwa. Saka mwana akabva aendeswa kumba kwavo, achibatsirwa ndoana ari kumba kwavo. So vanatsano vaiti vakapedza tofoita 2 weeks, vakati vapedza kurapisa vaibva vauya kwandiri voti tapedza kurapisa mukadzi wako, chitora mukadzi wako, toti ngatiende kumaverification tinonzwa kuti zvatakanzwa pakutanga zviya izvi zvapera here pamwana. Saka pataifamba patai kumaverification ikokoko paingobatwa nyaya dzimwe chete zvichizi mwana uyu pane dambudziko rakati ndoimba tsana uchazotsanangura dambudziko racho. Saka kuzouya patakaita kunoko tanga takukonana nanatsano vachiti tapedza kurapisa mukadzi wako, tora. Ini ndikati mukadzi handikwanisi kuti nditore nekuti asitapedza kurapwa. Nyaya dziri kungobatwa zvimwe chete izvo, zviri kungotaurwa kuti mukadzi uyu akamira so. Saka imwe chimbopedza kurapisa mukadzi wenyu, mwana wenyu, kana mwapedza kurapisa mwana uyu ndotora mukadzi wangu. Saka uyu akazoti inini kana musingachakwanisi kugara nenini, ava vari kunditoenda kwakaroorwa zvenharo, saka ndiendese kumambo mutasa. Ndo mauriro akazoita kunoko. Ndo saka ambopinda mudare akaripo akataurawo matauriro aaitawo, ikatadza kuzobuda zvakanaka. Kutotsvaga rubatsiro chero. Yeah, because I think you bought out what you makafamba kunyanga not a yunga mafusto makafamba kutatu mukaudzwa zvinhu zvimwe chete zvakafanana. Asi chausina kuita ndechekuti unotiudza kuti zvinhu zvacho zvinhu zvakafanana nezvii zvakaita saka ndazvikuiswa maibasa. Nyaya yaitaurika mambo kwataifamba zvainzi mukadzi uyu akaisirwa chipambo, mataurikira zvaita kwataifamba ikokoko, uye pane mweya wengozi uripo, ndo mataurikira zvaita kwataifamba kwacho. Izvo mambo handikuzozivi, ndofunga vanatsano vanga varipo kwataifamba ipapo ndo vanozokwanisa kutsanangurawo, nokuti pazvaitsanangurwa pacho ipapo tsano vangu ndo vandaifamba navo, zvimwe zvacho vaitobvumirawo kuti zvakadai zvakamboitikawo, ndo mamiriro azvakaita. Saka itinisi kuti zvatasaura zvekuti mukaita kanzava ndakama muri panze makamira mukomana ari kuya atosvika. Saka mukomana takati aite sezviya tatati asimudze ndisi munhu wacho ari umwe ataura kuti ndiani akaurawa ndiani zvaita sei, muchibvunza imi kuti chakati todii, muchibvunza uri zvese muchibvunza munhu wacho abuda. Hanzva dziripo napapa zviya ndiani sekuru kana ivo uine kuona ubvunza semukwangu kuti ini mubhedha wangu wakugara usina munhu nenyaya kuti mukadzi urugara kumba ndodini anotaura
Wezwa manje look zvese izvozvo bvunzai. Yes. Kutwa Clemens Mujao. Zvamatsanangura ndazvinzwisisa mumati tibuda tinomona vanhu tibatsira. Tapanze taura nasekuru. Sekuru patakafamba nini makazvinzwa nyaya yakabudaso kuti ndekumusha kwedu. Asi sinzi tisati taenda kuona manzwa kuti vanotibatsira vanoda mari. Ndakukumbira kuti tionesane kuna mambo sinzi ndabuda mari dzakawanda kuti mambo andibatsire kuti ndikabhadhara mangai. Zvikanzi ndezvekumusha kwenyu imi muzondidzorerawo mari yangu yepanapa chete. Yekwandakafamba ndichirapisawo kwandine nayo. Sekuru wandipindura kuti hongu zvinhu zvavaita hoko ndozviziva ndezvekumusha kwangu. Asi handini ndakazviita zvakaitwa nemadzibaba. Saka ndoda kuti tikumbirewo futi kuna mambo kuti andipe samoni rekudaidzana mukoma wangu kuitira pamari dzinodozodzoserwa ndizobatsirwa munyama dzangu kwete kuti ndite ndakamira izvozvo. Ndozvaita kuti timire kuona chiremba. Saka muti mimi sekuru anoti panyaya iyi haamangadziri dziripo dzese. Saka which means nhasi haunyabachi. Saka toti mukuita samoni resata next week. Kana kuti vamunofunga kuti madzidzi dzadini. Vaungani. Wesu chimuchuza masaka. Wesu matanga. Saka imi munongochuza uye machuza motaura fakadini vatasamona nendiranemadzidzi. Anipona nyaya dzamastatement asiyana manje. Zvataura kwambo nezvaitaura uyu haona zvaenda kosiyana futi. Two, ndatakumbire samanis ngekuti vanzi tikaenda apo tichaenda koresearch mari ndopenda izvi handi kuzona zvinhu handii ndakazviita. Kune akuru ana mukoma ari kumbo ndio akatogone kunase kuzotsanangure kubvunzise dhaizi ndio wakadi wakafira mushoko. Inini kuti ndiende kwataura kuti ndozviriyo tabvise mari kuno anozoti iwe waizvifambira wega zvikuonere chinhu wega. Saka izvi ngezvedzinza. Ngatikumbire mambo kuti atipe masamani sekuti tibate ana mukoma uti naanirina ouya ndozvinganga ndichikumbira. Ndosaka timuchipiwa machi chipiwa murumara mazita ese iwamadenti vanofana mawa mwamba chichuza mumasaturday anoteeresa kuti saturday yatinonga tibababa kana musati maredi zvinotanga manzwa munongoenda mufonera clerk tisemusi wakati but chachakanaka kuti muendere masamoni acho mukuenda. Saka decidai mwamataura clerk kuti read then masamoni onyo mwamuenda nawo andizvo garai ndibva tatoombera dare